Muri yeZimbabwe ndasangana zvekare. Nhasi ndauya ndine nyaya yaCharlton Wende ari pama1 murume iyeye. Zvizhinji zviri kuitika. I know nhasi muchandiregerera zvenyuko zindaitaka kuti okay, but kana uchangosvika tichangosangana kudai, gara wa like this video tichionesana zvinhu zvese zviri paground. Charlton Wende pane zvinhu zviri kuitika kwaari a lot. Tikada kutarisa nyaya idzodzo dzese dziri kuitika idzi, zvinhu hazvina kunyatsa kumirira mushe nenyaya yekuti ane zvizhinji zvaari kuaccuswa. Ndiri kuona pane post yabuda kutaura panapa achiti yesterday acting president Professor Washman Ncube joined thousands of members from Cholocho Ward 1 Gobolo village to celebrate the Ward 1 councillor witness Khumalo electoral victory. This Saturday the president will address the Bulawayo provincial structures. Those akabuda achitaura. Saka ndakatanga kuona inini kuti Wende ane zvinhu zvizhinji zvaari kuatakirwa panapa. Pane munhu akauya in his comment section ndobva ati are there no more 3 months rotation in the presidential chinchi zvikanzi we have one acting president until our congress. You understand? Pakabuda nyaya paya pachitaura kuti pachinzi Chabango afire Washman Ncube nerimwe team chitaura kuti nguva yenye expire, zvese zvakaitika kucongress va expire, takuda kutomirira kuti tinoita another congress, meaning Chabango ndiye akaita sei akataura kuti tichanoita congress. This guy manje akunyatsoratidza kuti vari kufamba in line naChabango, because tikada kutarisa misodzi yese yakachengwa nevanhu pachitwa marecords pepe, kune vamwe vakatorasikirwa nemhuri chadzo because of zvese records zhinji zvakaitika zvese. This guy manje akunyatsoya ari under munhu akakonzeresa marecords ese iwayo. Disorder dzidzi tisingatauri kana mari yenyika chaiyo yakatambiswa pakuzoitwa by elections zvezvo millions emari kuti iko zvinezvi pamwe health system chacho yenyika ingadai itori pa next level, mari yoda yakachanilwa kuti inge ichienda ikoko. But this guy arikutaridza kuti he doesn't care, he don't care about that. Munhu waya kungoti ari kungoti chero zvazvangoita, chero zvamangofunga. But vana veZimbabwe vari kudya marasha. Da kutaurira iko zvinezvi I don't think kuti Wende angafamba kana mutown yeZimbabwe ari one muHarare meme afamba asina magadhi panguva yatitori zvinezvi. The way yandiri kuona iri kuitika zvinhu panapa I don't think so. Ukatona ari kutofamba anenge akatokombwa nevakomana anenge vakatomugadha kana kuti chinyararire chiwande because unowanzi vamubvuta because vanhu vakatsamwa. Nyaya yandiratidza zvinhu zvese zvekuti vanhu vakanyatsotsamwira this guy. It's a simple post yaangangoisa, nyaya dzebhoro dzaanga ari kutotaura dzisina chekuita kana nepolitics. Ndopangoti the biggest fraud in soccer, nyaya dzavo dzeLiverpool something zese dzanga dzebhora ravaranga ratambwa. Ipapo ndopenda vatanga kutoona kuti haana kana ari kumirawo naye like zvamboitika. Ndo pandiri kuona umwe ari kumuti the biggest corrupt politician in history of Zimbabwe. Mawani uri kuona zvinhu zviri kuitika, iye ndiye akutorifewa kunzi ayewa iwewe you are the biggest, and umwe ari kuti and you are the biggest fraud in politics because of akungofamba ari under Chabango, kungozvipinda kungoti akufamba in line with Chabango, like handambokuratidze pekutanga paari kunyatsotaura achionesana nevanhu vese, pari kunyatsotaura aiwa tiri kuenda kucongress, tiri kuenda kucongress. But honestly speaking, pakagadzirwa party yavo ina advocate Nelson Chamisa panga pasina zvese zvekuzonzi macongress machinji zvese. It's something chekuti changa chisingatombo exist zvemacongress. Now zvadzoswa manje chikutanga kuti zvacho chakanohajikwa pachanodzoswa maitiro acho aimboitwa kuMDC aya. Umwe ari kuti and the biggest scam in politics. I respect you for your foresight. You made noise over the appointment of this thief SSG when he was Chamisa was in charge. Nako kana now I understand why you dribbled Chamisa, but munhu wemurume akadaro pachifesi maisafanira kudaro, maifanira kungobudirana pachena mwamataurirana.
sekutaura nambo zvinoita kuti zvakutangira kusoka so but moto uri kubvira pana guys makomenzi acho anosekesa please try kusaseka guys try kusaseka nyaya dzacho dziri panapa dzese because hatingapedze tikatry ndatotry kutozvishingisa panapa because hey ndapotanga ndamboseka ndikati gedza ndichiuya manje nditezi ndichionesana neminyaya yekutaura mwana kuti aiwa fraud requests, especially going to the people pretending to oppose the current government on policies on the charge after getting votes. Zvakangoita zvezvo government iripo yakadhakwa yamba polisi ayo yakadai vachingopedza vabva vachinja hajiyo pomona kuri kuti vaingina handi zvinovadzinga ndinoda iso achingopedza kungoita zvavaingoda iko zvinenge zvatoo musame WhatsApp group so they are doing a very good job. I see the developments here chinchi. Saka vanhu vemuZimbabwe ndozvo zvavari kupopota kuti isusu hatingamboitwe mabhari newe. Ndonyaya irihombe iri kunyatso kupopotwa nevanhu panapa. Hatingamboitwe mabhari. Mwari kuti aiwa makatirasisa huende taivimba newe zvisinei utengesi haya wakakubata. Omanaka pakaipa. Iwewe after election wakaita the biggest fraud one and hauna kana kumboshandisa brain. Zvangotangira ukaona ndo ma red flags ekuti kana next time I don't think this guy anogona kudzokera parliament futi next time tisatotaura nyaya yekuti vari kutaura kuti vanga vane vanhu 1000 I don't think kuti vanodzokera muparliament. I don't think kuti huenda nomudzokera ari kutounderstand kuti inini nguva yangu inenge yatokwana ndo ndatosiya zvepolitics ndiona unozounza kukwita politics zacho because it's something chekuti hameno zvine zvangoita. The biggest fraud is we voted you into parliament to represent us, but now we're being forced to pay car radio license for radios while we can access the stations. Minds with Zanyama radio. Nyaya yemaredhi irunetsa nese makaisa vanhu parliament vekutote vanofana kunge vari kwachitoto kuti aiwa amfana kuti ezvikuvanhu pakutozomirwa vamwe vachazouya and these guys vari kuexpecta kuti vachazofotorwa nevanhu vaikuenda kuparliament kunorara. Fanga this guy anenge ane chipo chekukotsera zvisingaita anorara hameno zvanenge aitoita ngono ndikanoti chizva abadiki anenge ane chigubhu chake chemvura anenge achingomwa mvura anenge akaguta kaomana kujika marenyika usona marenyika iri kunaka. You and fraud in the same sentence. Biggest fraud in soccer politics vahwende. Fraud. Guys, and I don't think, you told me what to think. What about the biggest fraud in the history of Zimbabwean politics? Fraud is when you claim to represent the will of people when you are a cashist under the stewardship of Chabangu. Pakaipa, pakaipa. Ungatombotsaya kuti saka yoda team yacho inowina sei iwewe kana iwewe ichisupportwa nevatengesi. Iye manje haasi munhu wekuti haasi kupindura. Ari kupindura izvo zvizhinji ndiri kungosiyiwe atopindura tiputseke atotouza vanhu vachavamuvhotera. Iwe ungati ukavhoterwa nevanhu uri politician uri leader ungazowana nguva yekunyazotukana nevanhu kuti tiputseke. Unoona pai they know kuti isusu havavharana. That's why pari kufamba rumor rekunzi these guys vari kuda kutoshanda nesimba kuti kusaitwe another election in 2028 so that vakwanise kuramba vambori pabasa vachishanda. Zvakuita kakumeka sense now kuti akuzviona because let Wende serve his last term as an MP quietly. 2028 people do not elect unelectables. Because pakashata mwari kuti if you zoom this guy speaks properly unoona kamwe kauzimke karima ari so and ZANU loves to use his stooges like him. Maziso acho you can clearly see dzakadhakwa nemuto wenyemba jezu I like what that usambusa chanyoseka guys. You guys kana mwari kuti iwewe chamwariyoka nyarara zvakonyadze kuti kutengesi zvokutauredza because iwewe ndiwe kutengesa akanyanya kuti akatonyanyisa chaicho ari pa number 1. Mwari kuti I feel pity for Ncube doing the same thing again expecting different results. He learned nothing and forgot
nothing from 2005 project right. Nyaya iri panapa ndeyekudai, so handiti vangabudisa kutaura kuti zvoni takaita rally whatever kwakanga vaenda vari kunocelebrata victory vari kuti vakaita kucholocho inenge yanga ine vanhu. Iya ndiyo ari kuclaima tanga nevanhu 1000 ranzi 1000 muri kuverenga nemiiteri 1000 people munovaona kupi muchagadha 1000 muchavagadha makabatsirwa nani? Ndonyaya yanga iri kunetsa panapa. Ndozoona kuti papaya zvakavatorera nguva kuti vabvise kana fese achamisa political party something party logo yavo, zvakavatorera time because unodzokera kuvanhu uchiti chi unodzokera kuvanhu uchiti mauya munani mauya muyanzoshanda nani. Saka zvakavatorera nguva. Ndozoona zvakanetsa kuti vazotanga kuchinja kuti vazodzokera mufomu, zvakatonetsa, zvakatora kunetsa. Mwakuti wende haiwa wakaoma, ndaikuonawo semunhu kwaye but ndazodzidza zvangu. Vazive makaro emari nekuda zvigaro vabuda pachena. Nero is the anointed leader. Haiwa chabisa kuhope ndomba zvinokutaurwa nemumwe mwari kuti does this matter donating a 2/3 majority to ZANU-PF through recalls for seats, some of which you never contested. Ndo mamwe mafaniza atinyanya kuitika iwaya. Vamwe vanhu manje vanyanyaziva kuti inini takavhotera ninga notimirira zviro zvedu, vanoziva nhamo yatinenge tinayo musociety. But these guys vakadoneta maseats havana kumbozombono contesta. Tarisa zvakaitika kumabhuku kwekwe. Akangoti aiwa kubvisa kwandaita kufa kutizwa uya it was a mistake. After ati it was a mistake, next thing chakaita mistake yacho yanazombocorrectwa. And the funny thing, kana mistake yaitika nditi vaifana kuisawo someone anocontesta kuside ikoko, havana kuisa anocontesta wacho. Zvakabva zvangobvarana zvakadaro, havana kutomboisa akacontesta wacho akanomirira kufa kutizwe. Havana kufa kutizwe ndokudzoka kutraya kunoisa matsamba mazita ake kunoregister under Citizen Coalition for Change. Since anditi vari kuti mistake zvakanzi no we don't do that here. Zvatopera zvafarana. Zvokutoti dai kuri kutoti pamwe dai akatoita ari independent, pamwe vanhu kumabvuku ngadai vatona MP wavo vanoda. Ndipo pamwe zvingadai zvakatoitika. Pamwe vangadai vatona MP wavo vanoda. But it was a mistake. Mistake yacho dololo. Hapana. Mistake yacho zvinombokorektwa. Mwataiwa hai taitione takambopai mukana makatisiya madhaka. Chimbotsvagai dzimwe ndiro dzekugeza zvekare isu timbogara. I hope you serve the nation more than personal gains, because politics dzacho dzawandira nevanhu vari kutotsvaga basa kuzadza matumbo. Like ndozvo zvandogara chitaura panapa. Politics dzakuitwa nevanhu vari nenzara. They are looking for money. They are doing this for survival. It's all about iye akadya nemhuri yake kadya kakuguta bo. Zvokuzoti iwewe uzoti chinchi zvinhu zvakakuomerawo urova kuti zvinhu zvinake uzorarama in a better society, better country. Havana kana basa nazvo. Ndo mapoliticians akatongozara izveso. Mwari kuti aiwa ime asi muri kuverenga nemiti iri pa1000 ana like ndambozvitaura hangu hai nyaya yekuti vari kudikikindaka mahwanu. Mwari kuti aiwa mari dzezano dzijikiwo mahara kumana chiona ima kuita semusina kukwana. It's like vari kungodzokorodza something zvakamboitika. Ana komicha vakambobuda tine vanhu vakawanda vachitaura manumbers ana Dagi. But Dagi zvake yakanakira kuti anenge gentleman. Akazongoona kuti ndapera but atoramba kana kukondesa. But inini am withdrawing zvangu zvemupresidential race munhu akutobuda. Ndo zvakabva atongoona kuti ndichadii. Now when you need spectacles or you're being wearing spiritual spectacles and saw something other than ordinary eyes may see. Did you see the video Komich exaggerating numbers, or that video Monzora was illustrating on votes counting where he ended up you are insane. Awana atiri kutaura vanhu vatotanga vatotamba inozada kutaura ukangota zvinhu zvokuda kurwadzisa vanhu maZimbabwe. These guys ndikuona kunge vari kutanda botso. Inini zvangu honestly speaking inonzi botso vari kutanda zvakatotanga mahwani. Aiwa mwari kuti but Chabangu did indicated that the constitution mandate of so-called 2019 elected officials expired, so
is he acting illegally? Anogona kutodzingirwa izvozvo. Ndikukudza uzonzwanzi atoendeswa kana kunhingirikini kana kukoti. Bosi vanhu achakwakwari kachapalawa aizokozikishavari tekuzoti wabva ipapo ukuita sei ukuita acting wechi. Mumwe wari kubuda kuti how much longer before Congress and how long can one act as president before Congress per constitution? Zvimwe zvacho I understand kuti vanhu mune mauro ngobvunzwa zvenyu but chokwadi mune muchitochiziva kuti hapana zvakadhakwa zvokuitwa izvi inoza mahombo politics dzekutoti one munhu ndiye politician iko zvine zvakabata chibhuku chake chabangu zvorangu mukangoti zvakati chatoda no chatoda izvozvo relax don't take it personal utoita zvaari kutoita mumva matoti mukurana yepolitical party yekuti one munhu ndiye akachikontrola kuti inini I'm the party steering. Mahombwe guys, ndangoti ndarike nepanapa ndokuzivisa zvikuitika wende zvina kumumirira mushe. Saka musazonyoshamisika kana mukazosangana naye kana kuti achingoitwa rafu nevanhu mutauni muzoti aiwa ndiwende kochi chakaitika ndonyaya dzacho ndokwadzinotangira saka tangoti inini dzichangotanga kudai mugara maziva zvikuitika. Panapa panonzwa Kuliend. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi guys yawende muri kuionawo sei nyaya yekuatakwa kwaari kuitwa nevanhu iyi. Ende vambobuda vari kutaura kuti vanga vane vanhu 1000 mucholocho vanhu zvichero vanga vari 15 zvo. Munoionawo sei nyaya